Situation yemunyika yeZimbabwe awa yava tense. Vanhu vaunyasa kuona kuti nyangwe zvedu nyangwe tiri muZANU-PF ka but tiri kufesa mahardships. Zvinhu hazvinomira zvakanaka. Vanhu vari muZANU-PF vacho vari kutozvionawo but they are not speaking the truth. Notoona kuti awa pane mukadzi anoti ari parally aiwa yemuZANU-PF anoimba esong yainyasa kudescribe zviri kunyasa kuitwa neZANU-PF. Sanapinda mashoko auya akakomendewa panapa ne The Change Radio noti bo subscribe or like turn on the bell icon. Vanoposta picture rake aiwa achivabvanyira vachiti Zimbabweans regret having Mnangagwa is their leader. Even those in ZANU-PF know that there is nothing positive to expect from him. This lady explains how it was better before when there was at least running water in the cities. Now that everything has been ruined by criminals in ZANU-PF, there are boreholes everywhere, even in town. Ndo masvika ari kuyanyora panapa vachiti aiwa vanhu vakutoregreta kuti kumashure uko aiwa vava pachiri pamwe naMugabe idhi asati apo zvinhu ndinge zvazviri nani vanoda kuti mane macriminals aiwa ava affiliated neZANU-PF ndo vakutoita kutoti zvinhu zvitobva from bad to worse, zvinhu zvitodhakwa musiti chaimo chaimo munowanikwa muchidhiriliwa maboreholes, mvura ichatowanikwa mumacities watimo kumamisha unhu anozowana chi aiwa chimetodzai mafungiro enyu tinokudii pamusoro pemashoko aiwa noti ndo mashoko aimbiwa nemukadzi uye ari pavidhio apo tiona Change Radio ichizoi kuzokomenda tudzai mafungiro enyu pinai comment section medu pamusana no subscribe kulike chinotira on the bell icon.